Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paJCTV Africa tichikupakurai nyaya dziri kuitika mumastreets nenyaya dziri kuitika mupolitics. Nhasi ndadzoka ndine nyaya yandoda kungobvunza wangu macitizens nevana veZimbabwe nevese vanofarira chinhu chinonzi democracy nevese vanofarira politics, nekuti tichero tikanzi tikasaita politics asi politics tinodziwana dzichipinda mumwoyo medu, politics tinodziwana dzichitidzinga munyika medu. Right, nyaya ndinayo panapa inyaya yaNelson Chamisa, Jacob Mafume naSengezo Chabangu. Sezvo muri kungonzwa mumastreets muri kutaurwa nyaya yekuti Sengezo Chabangu ari kunzi anga achishanda naJacob Mafume. Uyo Jacob Mafume anonzi akambenga achishandawo naTendai Biti panyaya dziya dzekuti pavakambobuda muMDC vakanofoma PDP. Jacob Mafume anga ari part of that. Akazoita meya weHarare palast tenure achibva amboitawo zvinhu zvaakaita. Tinoona kuti Jacob Mafume akabata basa guru. Munorangarira kuti pane nyaya yaida kuitwa rebuild Rufaro Stadium. Jacob Mafume akarwisa kuti project iyo isatorwe neSakunda Holdings inova kuda tagwirei vaida kuita refurbish Rufaro Stadium. Jacob Mafume akarwisa kuti project iyo isatorwe nakuda tagwirei. Not only that, pane project yainge ichinzi project yePomona West, iyo yaizonge ichizokosta vagari vemuHarare a lot of money, asi Jacob Mafume akairwisa akaikunda, ikatadza kubudirira. Saka ndoda kungobvunza hangu kuti panyaya yaitika iyi kuti yatiri kunzwa kunzi Jacob Mafume adzingwa or aitwa been recalled as the mayor of Harare after the significant changes that we started to see, kuchenesa kwari kuita Harare nezvinhu zvakawanda wanda zviri kuitwa naJacob Mafume. Toda kungobvunzawo kuti ndiani watingape mhosva apa. Nekuti kudaro zvakamira zvakadai so, takaona kuti pakaita makakatanwa kusarudzwa kwakaita Jacob Mafume kuti ave meya weHarare. Panga pane nyaya yakatotaurwa naGift Ostarusiziva. Video yachona iripo apo mukaitarisa kumusoro kana muri kuona paYouTube, uyezve kana mukaitarisa panapa munonosangana nayo paYouTube, iripo video iyoyi. Asi mubvunzo wandinawo ndewekuti kana Mafume akashata or akasashanda naSengezo Chabangu akaita chinhu chakashata, ndochekutanga. Chechitu nekuti tiri kuziva kuti marecords akaitwa kudherera vanhu vakavhota uri kuti vhoti yenyu haina zvainoshanda. Kana aishanda naSengezo Chabangu toti akaita chinhu chakashata. But also on the other hand, tiri kunzwa kunzi pakanga pane a concerted effort yekuti Jacob Mafume abve paumeya. Tichasa kuti ndiye akatanga project yeRufaro Stadium yatiri kuona kuti yakudadisawo, yakambenge yave disgrace yakaita kuti muno muZimbabwe musatambirwa magames edu CAF or AFCON or any other games concerning Africa. Izvozvo Jacob Mafume akagadzira Rufaro Stadium. Hatisataziva kuti CAF ichaapprova here, but we can see my improvements. I was passing by paRufaro Stadium nezuro ndikaona good improvements avepo. Pakuradzikawo kuti stadium inoonekerawo zvinenge zviri nani. Not saying kuti it's the best, but zvinenge zvine kaunaniwo. Right, todzokera panyaya yedu. Nyaya yedu yakamira yakadai so, nyaya yemarecords, nyaya yaSengezo Chabangu. Kuti chii chiri kutadzisa kuti Nelson Chamisa adzinge Sengezo Chabangu mupati iyi yeCCC. Oenda onodzinga Jacob Mafume ari kunzi ari kufungidzirwa kuti aishanda naSengezo Chabangu. Hazvina kana proof yakaiswa pamberi apa pajekerere kuti ndinoona Jacob Mafume aitaura, kana pane WhatsApp message, kana kuti pane proof inoratidza kuti Jacob Mafume aitaura naSengezo Chabangu, whether it's a recording or whatever. Saka tochibvunza manje mubvunzo kuti kana kuri kuti Sengezo Chabangu ari kushanda naJacob Mafume, proof yacho iripo, ko chinotaridza kuti vanhu veruzhinji rweZimbabwe vazive pamusoro penyaya iyi chii? Uyezve kana kuri kuti Jacob Mafume ari wrong, kana kuri kuti Jacob Mafume ane zvaakaipa zvaaita,
zvaari kuita muharare zvandakuudzai zvakaitika before maelections a2023 zvaakarwisa uye zvaakaita kuti zvisaitwe zvakanga zvine agenda yekutorera vanhu vemuharare mari. Hamuzvioniwo here? Saka what is really happening mucity of Harare zvekuti mayors emuharare izvezvi so taane mayor kana Jacob Mafume akabva taane mayor number 5 kubva pama-August elections. Number 1 Ian Makone achipinda, pakabva pazopinda vamwe vechi2, pachibva pazopinda vamwe vechi3 Jacob Mafume number 4 uyo anenge achizopinda anenge ari mayor number 5 in less than 6 months taita ma-elections. Munozvionawo zvinhu zvakanaka here hama dzangu muri Zimbabwe? Zvese izvi zviri kukonzerwa naSengezo Chabamwe. Ende mubvunzo wangu ndewokuti kana Sengezo Chabamwe ari achikwanisa ari munhu ari kunzi is a tortoise on a lamp post, chii chiri kutarisa kuti Sengezo Chabamwe adzingwe? Chii chiri kutarisa kuti Sengezo Chabamwe adzingwe? Vamwe vanhu vanobva vati makotsi edu akakepchwa. Ndizvo here kana kuti pane ma-errors ari kuitwa? Inini mukuona kwangu ndoona sekuti politics dzemuZimbabwe, kutaura zvedu chokwadi tisingavandi oro tisingaroimbwa yatakavika mupinyu, inini hangu ndoona sekuti Nelson Chamisa akatengwa. Politics dzemuZimbabwe dzakutoda new opposition. Izvi zvatiri kuitirwa nehama idzidzidzi ndiri kuona sekuti tiri kutambiswa zvedu bhora risina mweya sevana veZimbabwe. Kungonzi tiri kupikisana neZANU-PF, asi chokwadi chaicho hapana ari kupikisana neZANU-PF, hapana ari kuita politics dzekuda kubatsira vana veZimbabwe. Vanhu vese vari kuita politics dzedumbu ravo. Ndo mafungiro angu. Ndogona kunge ndiri wrong, asi ininiwo semugari weZimbabwe oro sechizvarwa cheZimbabwe ndapera simba nekuda kwepolitics dzemuZimbabwe. Asi yanakidzi zvakutongoita kunge isusu vana veZimbabwe tisu vanhu vachina tiri kutongoshandiswa mapoliticians vachingotora mari. Hameno munoionawo sei? Mubvunzo wandabvunza. Sorry hangu kune vasingatauri shona, asi I hope kuti ndataura nyaya iyi muchinyatsoinzwisisa kuti zvakamira sei. Inini ndoona sekuti tiri kutambiswa bhora risina mweya vana veZimbabwe. Tiri kungotenderera, hapana kwatiri kuenda. Tingablame hedu ZANU-PF, asi zviri kuitika kuti triple chokwadi chaizvo tichitaura pamberi paMwari. Hapana kutama umbwe chaiwo.